Tinokuchengemedza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. Zita ndinoitwa Iye Glory. Welcome. I hope you had a wonderful week. Ka woza Friday, woza mpela vhiki. Tisati tapinda munyaya dzedu tanga tangoti titaure nyaya iri kuafekta maZimbabweans akawanda ari muSouth Africa. Ndatumirwa message namukoma vari kutaura kuti vari kuBalfour Park. Vari kuti tanga tichiwana treatment yeARV kauchinonzi ART, but right now maZimbabweans ose they've been banned. Saka I don't know kwamuri kana ikoko if there is any clinic ichiri kutora maZimbabwe vedu veka tokumbura mungotaurawo macomment section so that vanhu vakwanise kuwana treatment. Mukoma vati ndiwo nemudzimai wavo vave nevhiki so far vasina maperiods. maZimbabwe munongozivawo nhamo yedu neoperation Judula. Saka vari kuti ivo havana mari, they don't have money to go and buy maperiods. Bedway, if there's anyone who can help, please let us know in the comment section. This is on behalf of the entire Zimbabwean community. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Makasimba here tete, ndinoreurura kuvhiringa meso neinzwi remwana wehanzvadzi yangu Maria. Asi kuti ndizosvika pakuita decision iyi vatete zvanga zvisiri easy. Ndakazviitira kuchengeta secret yangu. Secret yandakabata nemurume wangu ari mupenyu. Saka secret yaifanira kugara iri secret. Ndakambofunga kumuuraya ndikaona kuti no, that was too extreme. Saka zvaizongogumira pane zvandaiti zvigume. Vatete, ndenge ndakarohwa nemurume wangu Gumede zvakanaka zvinengei. Tainge takakomborwa nevana vedu vatatu, 2 girls ne1 boy. So mushonga uyu waida kushanda kubloodline remunhu anozoendesa dzinza mberi. Handizi hangu zvimwe pada Gumede ainge atanga kugadzira ini vatete kuti ndibvume zvese zvaanenge achitaura. Gumede akati taifanira kuita sacrifice yaGeorge tete, kwete kumuraya zveblood sacrifice, no, asi kumubira njere dzake, ungoita rombe so. Ukaona madiro aiitwa George haungambofungiri kuti ndiye watakaita chikwambo chedu chinoshanda takagara. Vasikana vatova nedzimba dzavo vagere zvakanaka, asi pamukomana vatete pane nyaya hombe. So vaGumede vakazofa havo, ndiyo time yandingadai ndakasarenda mishonga, asi pfungwa yekuita murombo yaindipedza power. Saka handina kurasa mishonga yakaipa samare. Vatete Maria aiva mwana wehanzvadzi yangu akadzidza kumusha kubva grade 1 to 7. Form 1 ndakazoiti auye kuzogara neni sezvo chikoro chaiva padhuze than kumusha. Tete kutaura chokwadi ndainge ndisina maintentions ekuita zvakaipa kuna Maria. Ndaida kudobatsira zviri genuine. Panga pasina kana need yekumuita sacrifice. Sekuti sacrifice ndaive nayo nechekare George. Zvanga zvisiri hazvo necessary kuti Maria apindane nazvo. Tete, I'm the only girl in my family. So pana Maria ndaiona munin'ina wangu sara pavana mainini munhu wavanozoti mai kana ndichinge ndatungamirira. I loved her so much. So ini naMaria tiri tight kudaro. Maria hapana painge asingapindi even mubedroom mangu. Asi mukuwirirana uku handina kuzenge ndarayira mwana kuti under no circumstances aifanira kurongedza walk-in closet rangu. Tete, ndaingozviverengera titi nekukura kwarakaita haizambopinda imomo. Ndakazviendera hangu kumusangano wechechi ndaisarovha chero zvodii. Maria akasara akapinda mubedroom akaona mbiya iya yandainge ndakaisa zita raGeorge pamwe nemafoto ndikaita mhiko dzangu. Semunhu ainge ava nepfungwa dzinodhonza, akaziva kuti vatete vake kuchibvigweni ndini ndaive obstacle mukati meupenyu hwaGeorge. Maria akatanga kundibvunza mibvunzo yandaisava comfortable nayo. Ndakaona kuti Maria aizovhura muromo wake kune vamwe vedzinza. Ndikadecida kuti Maria aida kunyaradzwa for life. Kwete ndaisazomuraya, asi ndaizoona kuti Maria haafi, akazviti bufu chero kunani. Ndakaenda kun'anga ndikaita kuti atoshore maziso ake. Akangoti ane chinhu chamufamba vatete, mwana akangotanga kusaona, asi ndakaona kuti ndaizoita problem zvakare, aigona kuzotaura zvaainge aona zvakare. So vatete, ndakaita asataura zvakare. Secret yangu haifaniri kubuda chero zvodini. Kumabrothers angu ndakangoramba ndichiita continue semurudo zvekuti hapana anofunga kuti ndini ndakavhiringa upenyu hwaMaria. Tete, ndiri munhu akaipa ini, zvinondirwadza kuona Maria akadai, asi ndinotya kuti ndikamuroyonora chokwadi chikaenda pabani ndinonyarara kupi nhai vedwe. Ko ndikafuma ndakaita accident naye, nyaya yacho iri kundichemesa musoro, ndiyowo confession yangu.
saka ndo zviripo izvi vari kutaura kuti mwana wehanzvadzi yavo akaona zvaaisafanira kuona saka vakamuvhara maziso. Imi zvinhu zvacho zvakaoma chokwadi. Alright, regai tione imwe nyaya inotevera kuti yakanzi kudini apa. Vatete, regai nditange ndichiti no one is safe muno munyika. Unenge uchiti wagonera mwana, but no vatete, vouchers are everywhere. Tete, story yangu ndiri kuchikoro ndaiva mutambo wenhabvu anozivikanwa. Ndingangoti zvekutamba nhabvu is an inborn talent. Kubva ndiri kuprimary school ndaiva muschool team, secondary ndakakontinya ndikapinda muschool team, tikaenda kumazonal competitions vatete kwava kupinda mudistrict team ndokunodadisa. Kuprovince takanotsvaira vanhu, kumainternational vatete ndiko kwakatangira problem yangu nanhasi iri kundishungurudza day and night. Takaenda kucamp yema-national games zvakanaka. Tine mahopes ekuti province yainouya nemukombe. I was approached nevamwe varume vaviri vaiva dressed professional vachiti vaive mascouts for imwe team yaitamba kuPremier Soccer League. So maboss avo aingafarira play yangu, so vaida kusangana neni paitwe madeals ekuti ndiite signed. I could not believe what I was hearing from a school soccer team kunogadzirwa kuPremier Soccer League. Ini chaiye ndakatsokotsa maziso angu kusazvibhilivha. What's next? National team ka vatete, ndakabva ndafunga song yapraiser pakaimba achiti handina kubvuta ndakasarudzwa, ndine zodzo ndine mhondoro, ndo rainzi zodzo zveiri. Nekuda kweexcitement yeuhwana hudiki vatete, handina kubvunza kuti nemhaka yei ndaizonosangana neclub owner instead of club coach. Handiti coach ndiye anotraina nekunature talent. Vatete, mhinduro yangu yaiva mberi. Vatete, chaizikanwa hapana. Ndaitwa usiku hutatu hwemhindo huya. Takasvika kuhotel kuya nemascouts tikanoona club owner. Asi maonero andakaita mascouts aya tete vainge vane kakukurumidza kwavainge vanako vachiti mufana waita lucky, opportunity yakadai comes once in a lifetime. Dai ndakaziva kuti mascouts aya hanene bhora ka, dai ndakaita chitsoka ndibereke chaiko ndichitiza. Mascouts akanotaura naona, ine hangu ndakasara ndakagara pachair. Vakati vainge vari busy, asi mascouts aingapedza madeals acho, saka vainge vatoti chimuti chainge chava kwandiri, zvese zvainge zvasarira kwandiri. Kusangana naclub owner ndakasangana naye, asi zvinhu zvanga zvisinei nebhora vatete. Club owner vakati ndivaperekedze kurumu kwavo kwainge kune mapapers ekusaina acho. Ndaigozivei kuti I was going to sign my virginity away. Ndakarwadziwa. Club owner ndichisvika akandifembesa chimwe chimucheka achiti it was going to help me calm down. Vatete, handina kuita pass out, asi ndainzwa kuti ndinenge ndadhakwa. Club owner akandikumura nhumbi kwakundibata chibharo. Ndakarwadziwa vatete zvekutotsemuka chaiko. Club owner uyu aive murume vatete, saka ingoti ndakabatwa chibharo nemurume, ini ndiri munhurume. As that was not enough, club owner uyu ane chironda chinoratidza kuti hachiperi nechepagadziko pake apa. Akandimanikidza kuti ndinhanzve chironda chiya. Smell yaibuda pachironda ichocho ndoshaya kuti ndingaitsanangura sei kunge kambwa kava kuda kuora. Vatete, my football dreams were crushed. Zvese zvekujoina football academy ndakaziva kuti mascouts aiva nditengesera mhepo, kundipromisa zvinhu zvisipo. Ini ndinofunga kuti mascouts ndiwo anovhimira club owner my young and little boys for him to rape. The more I think about it, the more I think kuti club owner uyu is into rituals. Ronda randakananzveswa iro raiva rei? Kwanga kusiri kusimbisa mushonga here? I know deep down kuti I was not the first boy to be raped by him, and I'm certainly not the last boy again. Owner uyu munhu ane chibhanzi chake, anomiswa sei? Ndakatsvakirwa taxi kunondidzosera kucamp. Apa nyama yaindidzimba sei? Chakangondipa i1 kg wemunyu wematombo. Fesi yaona uye yainge yashatiswa zviye zvekuda kundityisa. Apa kucamp ndainge ndabva ndichiita zvekunzvenga. Hapana waizenge ndaudza vatete. Ndaiti zve tinozowanda ndikatorerwa mukana. Zvino ndozvibvunza kuti chandakagona chii. Zvimwe ingadai ndakaudza umwe wemunhu wekuprovince kwedu, ingadai akandiudza kuti ndaita mawara. Dai even ndakaudza makochi edu, ingadai akandimisa, akandiudza kuti hakuna masignings anoitwa zvakadai. Handina kuzombotamba final match yacho, which was going to expose my talent to the country, to the whole world.
ndiudzei kuti ndaitamba sei ini mabhambam ose aizenga azvimba senge mapapu ari kukwata pamoto. Ndaitamba sei ini kufamba chaiko ndaisakwanisa. Chero dai ndaida kunoripota club owner waiitwa sei iye ane hombodo dzakafuta. Ko dai zvaizosvika kucamp kuti I walked right into a trap, kuseka kwacho ndaizokukwanisa here? Stigma associated with a man being raped. Vatete, ndakaona ndaitwa chiseko. Ko vabereki vangu vaizozvitambira here? Ini ndaifanirwa kunge ndiri kucamp. Kuhoteo ndaizenge ndoenda kunotsvakei. Mom is a hypertensive patient. Daddy vane mwoyo unorwadza. Ko dai ndaizovaudza nyaya iyi vakashayika, conscience yangu yaizoclear here? Kuti rufu rwemaparents vangu rwovapo because of my actions. So ndakarara kudaro vatete, ndakaita decision. Hapana wandaizombozviti bufu. Hakuna wandaizoudza. Takadzokera back kumba kumaprovince ataibva, handina kuzombozvitaura up to this day. Tete ndimi wandatotanga kuita open up to. I went from a rising football star to a drug junkie. Ndakatanga kutora madrugs just to cope with what I went through. Tete, from cocaine to heroin, cannabis, body, crystal meth, to name but a few. Ndakabva nako. How I'm still surviving is only by the grace of God. Madrugs aya akapotsa andipinza mu-early grave. Ndakazombopinda mu-rehabilitation. So far, I've been clean for 6 months and sati ndabata madrugs. Tete, totizirepiko as youths. Tiende kusports just to take our minds off things. Mavoucher ariko aruda kutora advantage of our youthfulness. Tizvifambire mumastreets vatete, madrug dealer arikutsvaka macustomer. Tete, madrugs osandataura pamusoro apa ari readily available. If you know where to look, vatete. Nyaya iyi inondirwadza. Just last week iyoyi ndichifunga ndapora, ndakashanyira my sister ndichiti ndimborohwa nemhepo. Dhuma na club owner pane imwe joint vatete. He was surrounded by young boys and girls. My heart just sank for the young boys and girls. Dai vaiziva zviri mberi kwavo, dai vakatiza noupenyu hwavo. Club owner is untouchable vatete. Ndombozama here kuti aripire mhosva dzake, ondongoita forever hold my peace. Remember, hapana anoziva nyaya iyi, and I would like to remain that way. All right. In most cases, okay, he said the stigma that comes with being raped as a man, murume hafaniri kurepewa. Murume mastori ose ekurepewa ndeevasikana. Murume hafaniri kurepewa, haadorepewi, anosekwa kunzi warepewa sei. But this is the reality, kuti vana vedu vakomana vari kurepewa and they have no one to talk to about it. Vataura zvakare nyaya dzemadrugs, kuti unoguma wataura, you run to drugs trying to forget, trying to ease your pain, trying to ease the emotional damage yaunenge uinayo. Hey, zvakaomazvo. If only we could open up. And kazhinji kachona vana kana vaabusiwa, they always think kuti no, I cannot talk about it because my mother is going to be heartbroken, saka let me keep quiet. Vana, learn to talk about these things. Your parents, they will not die. They are going to help you. They love you so much and they are going to help you. Pane kuti go through this uri mucage wakazvivharira, suffering alone, zvinhu zvinorwadza. Alright, regai titsvake nyaya inotevera. Vatete, uyo akanyora nyaya yekuzvarwa ari ngochana, atisangana nevamwe varume. Ndanyora nyaya iyi kuti nditaure naye. Ini ndaimbova kuDark Kingdom vatete ndisati ndawana deliverance. Ndaimboita mabasa ewakaipa ndisati ndaona chiedza mukati meupenyu hwangu. Saka kune matricks akawanda ekutora as many souls as possible. Magay being one of them. Nemakayei awanda now than ever. Because dai iri mistake ekuti munhu anozvarwa akadaro, zvingadai zvakadaro since the creation of the earth. Hama yangu, namata uchatoona kuti mweya wacho unotiza, haugari pauri. Nekuti chiri kushanda pauri mweya wakaipa. Ende zvakabva zvatova normalized, zvikatopiwa zita rekuti zvive normalized. Vatete, as a former Dark Kingdom myself, ndinoda kuti vanhu vave vigilant. Ini ndakatojoiniswa ndisingazivi, ndikaitwa lured neumwe muprofita akati ndaive nemanjusi. Pakuva nemanjusi apa akanditi hakuna ane manjusi akambotambura vatete. So ndakaendeswa neni kusii tikanoita marituals. Little did I know kuti ndavhura spirit yangu for my attacks vatete.
ndakaita mari zveshuwa and other material things, but mari iyoyo yanga isinei nemanjuzu. Iyo mari inoita manjuzu inowanikwe naive dare? Kunogona hako kuine ari genuine, asi ini hangu ndiri kutaura from a personal experience zvandakasangana nazvo. Ndakatanga kurota ndiri mameetings evanhu vakapfeka all black, zvaita senge kurota asi zvaitoitika in real life. Ikoko kwaive nemaagenda ekukuvadza upenyu hwevana vachiitwa madrug addicts, ekuvapa mashuga mamu nemashuga daddy anovabira zvipo zvavo. Content chaiyo kuona paTV inodiscusswa kuti some of my big companies anoproducer matop movies ndeyekudark kingdom, akuruma nzeve ndewako mudikani. Chero dressing iri kupromotwa in the name of fashion, it's not make sure vanhu vari mudark kingdom aahead mafungiro avo. Vanenge vadori nema5 year plan anoda kuitwa implement, ma10 year plan anoda kuimplementwa. Zvikaramba izvi koedzwa zvimwe. Right now vakatuma vanhu kuinfluencer vatungamiriri nedzimwe nyika kuti vabvume kusaina mabills into laws anotendera masame sex marriages. Tete needare mungada kuziva kuti why now than ever. It's now harvest time, vatete. Mukatarisa vanhu havachina nguva yekunamata. Vanhu vava kunamata magadgets. 95% yetime vatete nedare vanhu vari glued kumascreens avo, kungomuka kuenda kunotamba pafoni, kuswera pafoni, kuvatira foni. Dai maChristian aimboziva the power ine kuverenga Bible nekuzvinamatira wega uchiita one-on-one naMwari. Vatete, I tell you, my demons will flee from you left, right and center. Kumachechiwo vatete vakaplantwa mafake prophets. Munomaona sei? Munomaona nemaitiro avo. Vane doctrine ravo ravanofamba naro, doctrine remari. Kuchechi kwavo kutsvakwa mari, not Mwari. Vakarewa mubhaibheri vanhu ava kuti vangwarei zvichaitika nemazuva ekupedzisira. My brother, I was once in a place asi ndakasaridza kuva poor, asi ndasavor my soul. My material riches ese akaparera, asi I've never been this happier. Vatete nemedare ndichauya nditeo, asi muchidimbu ndinongoda kuti my brother, dai wawana a Bible believing church, wanamata zvakasimba, uchaona kuti mweya wechingo chano uchatiza zvamuchose pamusoro peupenyu hwako. Kana wasununguka, ndichapa tete nhamba dzangu, totaura kuseri. Zvakandibatsira, ndatenda. Alright. Saka munyori ari kungoadvisa mukoma. Remember mukoma vakanyora vachitaura kuti ivo aiwa vanoita izvi ende vari kuda kubatsirwa. Vari kuti ivo vakazvarwa vakadaro, but ndozvavanoita. Saka ndoziva kuti panapa pane vanhu vakawanda vanouya kuinbox achiti situ zvatinotoita. Hanzi muZimbabwe muZimbabwe zvatoti ti. muZimbabwe saitoti kuZimbabwe hakuna zvinhu izvi. KuZimbabwe zvisere. Alright. Regai titsvake nyaya inotevera. Tete ndaiva instructor weimwe driving school yaiva neMbiri muguta reKwekwe randaigara. Ndaitozikanwa kuti chero ane njere dzinononoka kubata akauya kudriving school aibva akabata chitambi chake nokuda kwekuti ndaigona basa rangu. Maclients aigara akadirana kudriving school. Vatete, Sister Blantina vainge vaitwa patron veimwe orphanage, so vaifanira kunge vaine chitambi chekudrive kuita maday to day runnings eorphanage. Driver ainge aripo vatete, asi pane mamwe masituation anenge ari maemergency, sokuti kana mwana akarwara usiku anenge achida kumhanyiswa kuchipatara. Saka Sister Blantina vakawira mumaoko angu vatete. Handizivi kuti ndaive neshavi here odhimoni, asi ndakahwa kuda Sister Blantina nemwoyo wangu wese. That soft skin and kuva soft spoken plus generally Sister Blantina vaive a very beautiful woman. Takavatarisa ndainzwa mwoyo wangu kujunguluka vatete kuti dai ndakati nonokei kuroora mapatsi edu naSister Blantina akasangana ndiwo vaizova mudzimai wangu. Mungoona kumba vatete kwaitova namai Garikai, asi mazuva andaona Sister Blantina ungondidhina sesadza risina usavi. Mumwoyo mangu ndaiziva kuti chero ndikada kukanda shoko ndaiziva Sister Blantina hapana pavaizondibvuma, sekuti vainge vasiya zvenyika vachipikira, uyezve vainge vazvipikira kuti vachashandira Kristu upenyu hwavo hwose. Vatete, zvese izvi ndozviziva nekuti ndakadzidza pamission school, saka ndaive neidea yekuti zvinofamba sei. Ndakambozama kuzvidzora semunhu mukuru, asi mukuzama kuzvidzora umu mafeelings acho aitoita worse, kuita senge ndaveserwa moto chaiyo. Kandi chii chaiitika kwandiri?
rimwe zuva vatete I took advantage of Sister Blantina vatete zvanga zvisina hazvo kuwirirana mukati. She kept making mistakes pama-intersections, so ndakati ndaida kuzombovaitisa madiagrams aiva muoffice kuti zvimwe zvingaita nyore. Izvo kwaane vatete ndaive ndadoronga svomu dzangu kare. After this incident, Sister Blantina havana kuzombodzoka zvakare kumalesson driving. Ndakambozama kuvatsvaka vatete, asi mazuva aya manharembozha ainge asati atekeshera, neniwo ndaisatovawo nenharembozha. Takagara, handina wandakamboti bufu nyaya iyi kwari. Ndozviziva ndakapara mhosva. Chero kuna mai Garikai handina kuzombozvitaura. Ndaitoziva kuti vaipfeka mitundu yavo vakananga kumusha kwavo. Ndakatozonzwa vatete kuti Sister Blantina vakazodzingwa kuupikiri mushure mekunge vawanikwa vaine nhumbu. Vakakururwa uniform vakadzokera kumusha kwavo. Tete, I am such an evil person. Ndakatadzira Sister Blantina zvakanyanyisa. Now 30 years later, upenyu hwevana vandakazvara namai Garikai huri kuvava. Vatete kana vari vasikana ndanzwa nekuchengeta vana vane mitupo yakasiyana-siyana kunge game park. Vanongozvara vosiya pamba kwakuti ini sekuru nambuya tichengete. Apa ivo takavachengeta toga tisina kuchengetesa vabereki vedu. Vatete kana vari vanakomana vanoita senge vakarumurwa nedoro tete, asi kuita semadhongi anonhuhwidza kune masese. Kwese kwandiri kufamba ndiri kunzwa nemunhu wawakarwadzisa. Haana kukubatira mushonga, asi kuchema kwake kwakasvika kuna Mwari. Misodzi yaSister Blantina yakaonekwa nedenga, and as a result zviri kuitika kuvana vangu hapana uroyi. Ndini ndakazviroya ndega kuita hwenguruve inozvikanga nemafuta ayo. Pandinofamba ndinonzwa kuti une ropa rako riri musango. Vatete mukutaura takaita naSister Blantina ndakanzwa sekuti vaibva kumataga kumberengwa. Kana pane vazukuru venyu vanoziva Sister akadzingwa kuRoma around 1995, tokumbirawo mundibatsirewo. Ndiri kuda hangu kungokumbira uregero kwavari nekuvakanganisa kwandakaita. Kana zvichibvira ndokumbira uregerero kune vabereki vavo kana vari vapenyu. Handichanyatsonziva hangu protocol dzekuchechi, asi handizivi kana zviri possible zvakare kuti nditaure kuti ndini ndakakanganisa mupikiri washe. Ndinoziva kuti zvinhu hazvidzokedzani kuva zvazvaiva. Blantina haudzokeri kuva mhandara okuva mupikiri zvakare, asi ndoziva ndikakumbira uregero face to face pamwe kuda ningafa peacefully zvangu. Driving school yakaparara kare, mota dzikamira kunge dzaive dzadirwa shuga muinjini. Dzangova mazen'e ari payadhi. Ndoziva ndichatukwa, hazvina mhosva. Ndinokodzera kutukwa chikaindi chose. Vatete, chakuisirai namba dzangu kuti pakaita wekuziva andibatsirewo. Ndatenda hangu. Tazviwira ndozviripo izvi. Vari kutsvaka nhamba dzaSister Blantina, vakavadzingisa basa, munhu akabata chibharo. Ende manyorero vaita sekunge hamene vakangoenda kuofisi vakangosangoitika zvinhu, but ndakutoona kuti aiwa pane zvakaitika kuofisi, zvinhu zvinova izvo zvinorwadza. Alright guys, before we go, nhasi tatisina nyaya dzakati wandeika. Imi munofanira kuramba muchitumira nyaya, musakanga mukuramba muchitumira nyaya. Nditi vanhu veFABSA vanoita zveproject management neStarlink vakaenda nezulo kuchikoro vakanoinstola wifi. Hamusati mamboona happiness yakadaro, vana vedu vachifara, vana vari kuprimary. Imi regaitiise vhidhiyo muone vana vachidii vachifara. Chiweshe Primary School connected. Mazvinzwira mega Wi-Fi happy. Okay. I actually thought of zvataita kudhara tikaona ndege toti ndege. Like this is just simple life, simplicity, but maona kuti FABSA ikambani inoita zvekuinstola Starlink, vanovaka project management. Kana tangopedza imba ndichaisa mapicture aiwa zvese zviri kufamba zvakanaka. Saka tirambe tichingodii tichitaura nawo panhamba idzi. Anditi kuvanhu vandiri kunze kwenyika, munoziva here kuti sometimes unotoona kuti life yako chaiyo kuendeswa kwawakaita kunzoko, you live
for the people who are back home, to make sure that they are well taken care of, they are well fed. Christmas tichisvika kudai tiri kutumira magroceries. At some point I feel like we live for the other people vari kumba, zvekuti chero ukaona handbag yauri kuda kana uri mudzimai, ukaona handbag yauri kuda, you feel guilty. You can't even buy yourself a nice handbag because unofunga kuti mai vangu vanodlei. We put other people first. But muzora nhasi ndinoda kungofunga kuti what if your spouse akamuka asipo, unoita sei neupenyu? At some point we also need to put ourselves first. Handi munoziva zve zvandaitaura kuti chero uri kudiaspora ukafona ukati iwe doi ndaremegwa neupenyu, kunonzi iwe unotodriver, waremegwa neupenyu sei? Imimi vanhu vari kudiaspora hamuna musi wamakambokosha. Nhasi ndauya kuti ndizokuudzai kuti let's learn to start putting ourselves first also. Handiti ndiri kuti ngatitorei diaspora insurance cash plan in case the unforeseen happens, tinowana pekutangira. Handiti ende munoziva kuti hanzi when you smile the world smiles with you, when you are happy the world is happy with you. Kusvika musi waunofirwa the world becomes silent. Vanhu vakontinua neupenyu hwavo, iwe wosara uchitambura. Especially madzimai, ndogara ndichitaura kuti madzimai tisu tine disadvantage because varume vanowana mari yakawanda ende vanenge vachitotibatsira, musara usina kana pekutangira nevana. Handiti saka ndiri madzimai ngatirambei tichitora makava, even kutora cover for the entire family, for your in-laws, for your family also, for your husband. Tise munhu wose pakava, in case anything happens you get cash mungwana pekutangira. Nditi ngative vanhu vakarongeka. Ndinokutendai nekuona kwamaita, ndokuencouragei kuti please rambai muchitumira nyaya dzenyu. Handiti rambai muchitumira nyaya dzenyu apa tigogona kuramba tichiverenga, so that we keep the conversation we keep the conversation going on. Handiti todzoka zvakare nezvaibvira ndikaona nyaya chero Sunday tiposta, because nyaya dzedu zvinodzokuita dzichita shoma. We need more stories. Handiti tinokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka, ndatenda. Bye bye.